Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Maswerazi. Alhamdulillah ngoma robinda aswera. Anditika. Chando chawo yaka. Inini ndakupesa ndakuti mudzimba dzevana ndichaenda. Nokuti ndinotenga kupi magumbeze kufamba nemotokari. Chando chauya ngoma robinda chandirowa zvokuti nhasi ndichibva kumberengwa ndataura ndikati ya ichi ndo chimuti chando. Ya chando chauya akuna zvokutamba futi chando chiri pawa. Saka ndongotaiwa zvisine hazvo Allah subhanahu wa ta'ala akatisika nguva ichando pane zvinoitika. Ndinongoziva kuti Mwari ndio vanoita kuti tichengete vanhu nokuti pari nguva ichando ndonguva futi inofa vanhu nezvirwere. Asi tinongoti alhamdulillah kana munhu akaparara kana munhu akaita sei tinongochema netariro nokuti Mwari ndio akatisika. Anditi. Zvino nguva ino ichande vazukuru vanenge vachiuya kuzogara panapa voya nemagumbeze kana kuti magumbeze akakwana. Ngoma robe kutaura chokwadi Mwari kuti vandiregerere kuti ndisazouraya munhu nechando. Vazukuru pari zvinosonda kuti vazukuru munhu ngatakure chinhu chake. Nokuti urwere unosiyana. Vakatemba gumbeze 1 ini handipe mumwe magumbeze 2 3 kai. Ndinopa 1. Kana ikatoshaika ndotopinda mese mugumbeze. Saka vanhu vasazoti sekuru ende ngoma robe udautaura vazukuru vandinzwisisa. Kune zvironda. Aipa chichimo changu ndikukumbirisa. Zvironda nguva inoyi munhu asava nechironda chekuti chapa critical. Also cancer ikava iri pastage 4 mukati mitu kuenda kwasekula chapala bosi takana munhu achipora inenge miyedu. Bosi dokta akati kuti cancer iri stage 4 inini wallahi andichaaccommodate. Bosi ndakaona kuti zvirwere zvecancer munhu anenge achismela. Anditi so 10 meters away mukoma robe ndotaura chokwadi kuti vazukuru vazive chirwere chinonzi cancer mukoma robe vazukuru ngavandiregerere pasave nemunhu aparara. Vari kuunza munhu ari pastage 4. So kana chitava pastage 4 taakutaura isusu meeting nadhokota vanotaura kuti munhu iyoyo tarisiro yemunhu iyoyo yakabanga. Saka munhu asati unotakura like mazuva apfuura vanhu vakanotakura munhu muchipatara kuchinoi ndokungoya naye munhu akana kuti anaidare achingosvika pagedhi munhu ofa. Saka ini ndonzi achabola ipai ripoti kupolisi kuti munhu afira pamba penyu ndopa ripoti sei yeti munhu auya akapera kare ende munhu vanomukumbira kuchipatara ari pastage 4 cancer ari padrip ane oxygen. Munhu asabviswe paoxygen munhu kana ari paoxygen nepadrip ngavape nguva dhokotera. Inini dhokotera kana kuti aiwa uyu munhu tashaya tomuita sei chidzoka naye kumba ari kudya ari kuita sei ronda racho kuita sei anouya kutozamawo but stage 4 dangerous ngoma robe ndakumbirisa pikasona Allah subhanahu wa ta'ala vanhu inguva ino ya Ramadhani. Saka vanhu vari kundishungurudza zvironda zviri kukurisa chiri stage 4 unongochitoona kuti munhu upenyu hapana asi vanhu vari kundipa chinhu chakadaro. Ndinotenda Anditika. Aya, ndinotenda ndiri kuona mhuri kwa nyaya yaGilbert yadzoka zvakare. Nhau yaGilbert ngoma robe isusu chinhu chatakabvumirana nemhuri iyi hapachina kupinda mumatare. Chinhu changa chakamira pamusoro penhau yakongoma Gilbert ndeyekuti vakabvumidzana pamhuri yavo kuti tava nayo makwati ekundoripira mhosva dzatakapara. So zvoreva kuti inini kana pane pfuma havanganditume kuti ngose kuchapa tigadzire gwedzi rekuti tinosangana nemhuri yakwana Gilbert yekuenda kwakaparwa ngozi. Ende mukoma robe ndoda kutaura vazukuru vanondibvunza kuti sekuru ngozi inorapika. Ngozi kuirapa kwaende kuripa mhosva. Mukaenda kumuzanabani muna December, October, November vanobika doro makate munhu akaripirwa ngozi bosi aringa achizikana mumhuri. Munhu akaripirwa ngozi ari kubudirwa nedzimwe iroro ogara pabonde ngozi yodaidzwa yopiwa zvinhu zvaene. Andidi saka isutu kuti ava vakwaGilbert kana vakarongedza mari dzavo dzoungana toenda kundoita kundoita chipiro chedzinza sekutora kwakaita mhepo yacho. Bosi yakataura kuti inini muchandifukira jira rangu kuti ndikuperekedze ndichada jira dema neiro retsvuku racho tichienda kupi kumusha asi musi wandinosomuka ndinochakuzivisa iwe kureva inini. Saka ava kana vane pfuma yawo nokuti inini chandakarama chekuti
vanhu vanototi tikuda kuripa mhosva muhomwe mavo kana mumaoko mavo musina kana senti handiti sei ndiri kudaro pane pakauya vanhu mudzimu ukapotera mhepo ikapotera kuti inini ndiri kuda kuuraya mwana uyu ndiri tete vake zvandiri tete vake ini ndiri kuti ndotodya handiti so wadedza vanhu vaye kuti garai apa titaure zvemhepo iri kubuda pane mwana uyu zvikanzi aiwa haasi kuti musatedzere mudzimu iyo ari tete vake vapenyu tete vapenyu akambopotera munhu saka tikuti isusu mudzimu iwoyu tine nguva yekuti sekureva kwawakaita tichaudayiriza asi mhuri yakwaGilbert inini pai yakataura kuti taanayo mari pamwe nababa pamwe namai pamwe natete pamwe nemuzukuru tinotozvinzwa nhasi kuti iripo shuwa here ko inokwana here kana isiri kukwana toyanana tozokumbira nguva yacho asi mhuri dzakati zvitori nani kana ikatowanika kana mombe 1 kana 2 vedzinza rekwangu vawane chipunu hanzi chipunu ndosokutaura kwakaita chipunu ichocho ndochiri kudiwa ngozi inoripwa komarubhadha aina ndinavo mushongorodzi mutanda ngozi mukaigeza iyo inochena bva toti nehatisi kuenda sekuri kusvika mandipa chipiro chibayiro changu saka vanhu vane nhau yengozi iri kuda kundoripwa kumosambiki zvaida kunoripa kumosambiki ininiwo kuva muwitness kana kuti inini mukoma Robert muchindijambula patv kutaura kuti vana iripo here mari yacho inini handidi matirikisi like ipa panhasi ndakatsama munhu undiudza kuti ndamubatsira kunoku ndakuenda uko ndiri kunosvika kwekwe vanhu vari sekuri tipe mushonga kuti zvinhu zvedu zvibude zvinhu zvabuda iye wakunorova vanhu futi vamupa zvinhu zvake kwamachipisa mukoma Robert tambijana maenda ndichibude patv vanhu vanonokujambula vati nganga jambula ikukonzeresa hondo mumalaini handina kusekerera handifari bozi inini munhu basa rangu ndire kurapa kwete kunomira maviolence kana kunomira maprevious emuzimba sevanhu ini ndinomira pakurapa kana kuti aiva ndikutambidzwa zvinhu but tasvika munhu apiwa roli yamira apa indamira apa imwe roli izvozvi maroli ya2 yabuda nemaproperties kwakuti ndaenda sekuna japola ndichashanda papi papi uri kundiisa inini zvokuru ndorekumbira regerero patv kuti aiwa inini handisi bazuka yokungorova vanhu kuti handina kusikirwa kuuraya vanhu kaini ndakanzi ndirape kwete kuthreatena vanhu handisi kuzvida izvozvo ndinotenda regai tinzwe nemhuri makati zvenyu hama neshamwari handitika tinotenda hanzi nasekuru zvamira papi vazara nhasi aiwa makwati tinawo asi hana kukwanira zvavo tauya nawo vadzimai varatidze makwati atouya nawo sokutaura kwasekuru vati spoon inodiwa iyoyo spoon sauya nayo varatidza sekuru aiwa ina ndiri kuenda kuiona iverengei mari ipa mifano yaverengeto saka kwasara dzimwe mombe dzisati dzatengeswa saka dzikangotengeswawo tichikokutaurei ndezvavapo haisati yakwana anatete mhuri dzakati akuda mombe ngani 200 saka padzinganidzi apa pane 3 nehafu saka anokweretewa ndiani bhozini handisi mhepo yacho kai anokweretewa ndiani nekuti nichanguine kungonzwa 7 mombe ndo dziri kudiwa dzakanzi ne$200 pamombe egege saka zvoitwa sei iri kuya rini chatata kutokumbira ndechekuti kare zvino izvi sezvo akataura ega kuti chipunu chekuti musanoendesa kumusha kwangu tombosanoenda neyeyo tichitengesa futi dzimwe tichingogara tichiuya tichibatana tichizivisana nekuti kuti tirambe takachengeta makwati anoparara iye nauya makaparamura iyi ihombe muteresese papandidika ihombe mari iyi ari kuichengeta ndiani
ndanga ndichichengeta ndiyo kuchengeta mkazi wacho ari kuenda kumuri ukune dare iri ndiani ini nadzimai zvakarita tichitokumbira kwamuri imi ndimo munofanira kutoti tungamirira sezvo takauya kuzochema kwamuri hanzi mbudzi kuti mumanyira pavanhu kuti muidzingire chiimba saka takauya kwamuri sekuru kuziva kuti isu kuremera kuripo uku imi munogona kutipa gwara nenzira dzekuti tiwane gwara rekuti tifambe naro. Alright. Inini andikunyepere dare ndarinzwa mari ndaiona munovadzosera adzimai wenyu musi wamuri kuenda murangana andiditi munditsvakira mucheka mutsvuku nemutema iwoyo mbiri anditi mutsvuku ndowemhosva yakaparwa mukati medzinza rekwenyu mutema ndo pamuchanogamuchirwa nemhondoro yedzinza iyoyo kuMozambique. Munzvisa? Mutema wacho handisi kureva mutema chaichaiwo. Ndiri kuteva wehanga. Munoti chi? Wehanga. Uyo wakati madomado. Handidika. So kureva kuti musi wamunobva kuno kumunhu iyeyo mucheka uyu. Ubate maunzwisisa anatete. Ngomucheka wamuchanosvika nawo mudzidza wemuMozambique. Hamusi kuzonomudaidza kana kuti kuita sei, asi pamunenge muchifamba pese, pamunenge muchifamba rwendo rwenyu pese, muchange muchikumbirira nemafembo ebute. Musatore mabute ehondo, mukangotora mabute ehondo, ikoko munonota hondo nevedzinza rekwake mwari. Asi chandongokuzivisa ndechekuti bute renyu andidika musaise bute iroro munhekwe dzenyu dzamunoziva dzamunowirana nadzo. Torai nhekwe yakadai yemukombe. Vanhu vekuMozambique havadi zvimapatani patani. Muridzi munoshandisa nhekwe iyi kusvika musvike pamusha ipapo mondosvika vakagamuchira sekuru wacho kana kuti muzukuru wacho andidika nemucheka iwoyo then iye achataura ega. Vanhu vekuMozambique vakangwara vanoziva zvevadzimu. Musanobgodoka ikoko kana kutaura zvisina maturo, munotaura navo. Handidika ndichaita dare iroro, munotaura navo movazivisa kuti tauya iye muridzi. Ende tucha ndinokukumbirisai musapokane, musadhonzerane, musarwisane, kundoripa mhosva. Muchienda munomuudza kuti tava kuenda kudzinza rekwako, hatisi kudo kurasirira. Sezvo tabvuma mhosva dzedu dzakaparwa nemadzitateguru edu, taakuchienda newe kumusha kwedu. Kumusha ikoko masvika munoyanana. Iye achazopedzisira nemashoko ake kupedzisira kuti zvandauya nezvaitika mukati memhuri yangu, kana achiti ndaakuenda zviri kwaari. Manzwisisa? Pamwe achataura kuti inini sekuziva kwandinoita dzimwe ngozi, sekupotera kwakaita nekumuka kwakaita, anogona kukuudzai kuti inini ndiri ngozi nekuti makandiuraya ndini, asi inini ndiri mudzimu, ndiri murapi, kana kuti ndiri mutambi wengoma, kana kuti ndiri mhondoro, kana ndiri chii, iye ndiye anotaura kuti ndare kwake. So kana ataura pamwe achadzoka oti aiwa ini ndaakunorapa ndiri mumusha mupi imomo, zvazvenyu imimi nevaridzi vedzinza ikoko munowirana. Asi chandakumbirisa musanotonga pamusha pevanhu, musanobvuma kuurayirwa huku. Mukangodzapara maurayirwa huku kuMozambique, munhu wenyu maripa mabva madzoka, nokuti kuMozambique huku ingave jongwe ingave sheshe inokunda mbudzi, inokunda mombe. Manzwisisa zvandikutaura? Musanourayirwa huku. Mukangourayirwa huku chete, vasunungura godo vachine chakabata kuhuro vanodzoka nemi, munodzoka naye munhu wenyu. Saka vanosara vachideketera vobva kudzati aiwa tazvinza. Vachitora mari yeye voisa kubhanka, imimi munhu wenyu muchidzoka futi naye. Saka ndakumbirisa kuti mukasvika zvitori nani vakakudza tikuda kuti tsvagai huku kuti
isu atidyi chinyama manje tete avana kutera tete ndimi kanzvadzi dzemu ndidzowo mukoma wangu kuti aunzwa kuti nyaya yedu tabuda maini. Saka mukanourayirwa huku mutumbi wenyu mukudzoka nawo. Asi ndakukumbirisai kuti mukanosvika ikoko kuMozambique wanza mchinda rundi wonotaura kuti inini pachezo angu ndiri munamati titiunogwira usanoita zvemakaro kana ukabuditsira kachaso kuMozambique kuna kachaso obva ati gupe ino unopedza nyaya dziri kutambudza mumhuri ondonopedza nyaya dziri kutambudza vana obva wadzokera zvakanaka mhuri yako iungane iko zvino ine mazvake kurwisana kuita sei mwana wakwamai kurokomai enda unopedza nhau idzodzo ukapedza nhau idzodzo wodzoka ugara mhuri yako uchaona chiraramo chemhuri yako chichanakidza. Alhamdulillah. Chekupedzisira ndichakupa mutombo kuti tigeze mupinda mugate vari kuenda. Saka mugara panze moyanana kuti ari kuenda ndiani. Pano mutemo tinoti mupinde mugate. Gate iroro rega ndikutaurire. Handisi kuti mupinde gate kumbomwa. Munofukidzirwa mushonga, munotorwa mushonga, mune mhando nemhando yemishonga. Mufukirwa kuti pamunosvika kuMozambique noti musha muri kuenda hausi musha wana adiki ka. Munotozonzwa nyoka muhuro yenyu kuti zivai kuti magamuchirwa nemhondoro yemumusha imomo. Saka nemo bozi muri kuenda muri vapari vemhosva hamusi kuenda muri vagoni ende mhondoro ichatokubvunzai ende ichatokuzvai kuti pamuri kunosvika muchiti mauya nemombe varizi vachadaidza vachaenda kune mhondoro yekwavo wondoisuma kuti muno mune mwana wedu akaparara asi akaparara kuZimbabwe so vanhu ivavauya kuzotura matare handiti. Saka ndosaka iye muridzi akabudza kuti mombe dziri kudiwa i7 kuda kuti mombe imwe ndiye mhondoro yake mupanzwisise pakaditi. So vedzinza vese imwe mombe ichaenda kune nyakutumbura amai vakamubereka mufi uchu. Saka imimi akakuudzai ende futi makarerusiriwa handiti nokuti mukakungoma musoro kwenyu kokuti kana kuti kusashanda kana kuti urombo kune mombe $200 nokuMozambique titi akapuza asi ndivari dangerous. Aiwa ndinotenda ndingataurisa kusvika mangwana. Aiwa ndinotenda ndazvinzwa. Saka munondimira patendo zvokupa mitombo yenyu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sekuru makadi. Alhamdulillah mkoma Robi ndinosimba. Tiripo nguva yanga yareba. Ndizvozvo. Asi ifodya. Aiwa. Munoona mkoma Robi pana patokubatsira vanhu vakawanda. Zvinotenda. Zvavari kuita vanhu ava ndinofunga pamukuchenjera kana kuti kuchenjeresa. Ukavabatsira chirwere vakaenda vadzoke. Muri kuziva imimi kuti panapa vanhu vanenge vachiti sekuru ndabuda pamidiya kana kwaMkoma Robi ndauya nekwaMkoma Robi apa iko zvino zvimanje vanhu vaya avachadaro vari kuuya vachimzenga. Unoona kuti munhu anokuudza kuti ndakamboya muri kuglinora handiti ndikabuda pamidiya sekuru nhasi asi ndobuda pamidiya ndoda kuti ndingoita 1 2 3. Saka vanhu vari kunzvenga ndivo. Saka inini ndakatongomira kuona kuti vanhu vachauya sei vakude vaite nhau dzavo. So vanhu vari kugurira nhau dzavo parodi nokuti uye anenge avapa mari anenge achishereketa kuzomuti munhu iye achibvisa mari ari kutoziva kuti ndikaenda kuna Chapola apa hapana maplay ndinogona kufa. Ndokuti nini Mkoma Robi kutaura shuwa
inini handiurayi asi munhu anozviuraya nezvinhu zvake. So tine mazuva mashoma paipa takambobuda pamidhia ndichinzi sekuru kwafira munhu kwachapola apa mukomarope kwakafa futi mumwe munhu handirege kuzvitaura asi akauya is a businessman and ane maflats kumba kwavo kuSouth Africa. Vana vari kuchema kuti mumusha tiri kutishani. Ini ndakavaudza kuti gezai mishonga reururai kuti ndakabata asi mukomana ayo takangopedza ndofunga mazuva maviri bhedhi rechi2 ndakamuona gumbo rakatonhora ndikamudaidza akauya apa ndikabata gumbo akazondibvunza zvikanzi nai sekuru sezvo kwadoka kureurura tichareurura nguwai ndikati muchareurura kusei saka akunofa akataura zvikanzi amai nababa vamire vari kundidaidza nokuti mukomana uyu kutaura chokwadi pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala amai vake vakafa panhama haana kuuya haana kudoneta even chikafu akazoya panyaradzo baba vake vafa haana kuuya akazoya panyaradzo sisi vake vafa haana kuuya saka vanhu ndo pakati kombedu auye kurufu vanhu vachipera parufu rwechi4 saka mukomana anga ajoina satanism kuti arombe marombere iwayo munhu chinhu chakatanga kufa mudzimai wake waanga achigara naye ndiye wakasacrifice saka mudzimai aita iwa ndigare ndege ndipeve kwako alhamdulillah saka mukomarope ndokufa kwakaita munhu angari panapa saka aiwa inini basa riri kuuya ende kechitu mukomarope handikunyeperei vanhu anoti sekuru avauya ini ndinouya izvozvo kutaura kwatiri kuita mukomarope ndofunga takaita bira rakambobuda paTV tichiti aiwa gono rinoni so svondo rino mukomarope kuti nebira futi muzukuru ane mudzimu wakabuda ukabva wataura iwega muzimu kuti inini sakuda ndauya mudzinza rangu makarombewa asi makore ese ndafamba hakuna zvaifamba saka wendo uno vazukuru vanonge vachindiona nevachindinzwa bira ndofunga tanonoka kulibuditsa asi ririko mangwana bira pungwe gwenyambira nengoma zichiswa kuchizo chiblanda chinondikanganisa zichiswa ngoma saka vane midzimu vamwaye vanoziva kuti ayo wangu unondipotera kana mudzimu wokunwa doro kune mudzimu wokunwa doro mukomarope wokuti munhu akatanga kunwa doro kana akatanga kuputa mbanje munobvunza kuti hei chicho ichi saka alhamdulillah nongoti Allah subhanahu wa ta'ala vane midzimu yavo mukomarope isu tunoita zvido zvevanhu sezvakafana imi mukadaidzwa nachapola mukadaidzwa namambo muri kunosvika kurefu kutera madzimambo anenge ati Zimbiti TV iri kutaura zvakanaka saka inini mambo ndinge ndoda kuti ndibude alhamdulillah rabbil alamin ndinongotenda kuti Mwari dai akuwedzerai mashoko dai akuwedzerai makomborero muchibuditsa vane matambudziko vanouya nemutsoka dzenyu nemuruoko rwenyu nokuti tarapa vanhu vamwe vachagona kubuda pamidhia asi tarapa vanhu vakafanana naivavo tina mai vekuSouth Africa vamunoziva imi makaendeti vana ndovatosikana so ndapera ungari panapa ndakabvunza ndikati imi makufanira kubuda paTV sikati simbondimirira isekuru ndiri kumhanyamhanya uri kuvaziva kamai vakabuda pamidhia netuvana twatu vachiti tuvana twangu itu kamukacho kuti kanofoira kaneta sei ndikati imi makasiya vana ava iko zvino dariri kutaura kuti vana vari kuita musikanzwa uya ane mafoni ane zvikomba uya nechi saka vana ndopasa here ndikati saka ngaite kuti vapinde pamidhia zvichaita sekuru bikasi ndiri kumhanyamhanya kuSouth Africa kubasa ava vakadzi ava mukomaropa alhamdulillah labilalo tinongovaregerera ozi hatimanikidzire kubuda paTV hatimanikidzire kuna nokuda nezvido zvavo zvake ndinotenda hatitika ndiri kuona mhuri yaungana isikuru mukomarope mhuri ndikatarisa ini akusvike kutanga kana imi pamwe vanunira kavanani kakare bozi munhu wandanyanya kuziva ndaziva uyu ndikaziva ava ndikaziva amai ava kana singete mistake ndichavazive kana kuti ndaziva uyu anotaura kuti mukomarope musoro nesoro upi mukomana uyu anotaura makatotaura naye imimi iyeyo ndizo naye ndofunga ari kufungisisa asi ikuzokorozawo ndichavaziyeni makati hama neshamwari ndiri kunzwa sekura kuti tiri kuonana kechipiri ndidini gore rino kana gore rakapera
Oh. Apa ukama wakamira sei? Imhuri. Imhuri. Yanga ridari chizvi. Dari ranga riri kuti taida kumutsirirwa mudzimu. Mudzimu wasingachabudi mumusha. Saka tasvika pano. Kwakazobuda mhepo itaura kuti chakatsipika mudzimu ingozi. Vakuru vedu vakashandisa munhu aibva kuMozambique akashayika mumusha. Mumusha umu havada kumubhadhara. Saka ngozi yakazobuda ichiti ndiripei kuti zvinhu zvenyu zvikudzokere pamakare. Yakabuda panani? Yakabuda pano mukomana. Saka makazita sei? Yakati ndiripei toda mombe pfumbamwe 7. Saka tazonotsvaka pfumbamwe mombe dziye. Nomwe ndo 7. Saka tachida kuti sekuru vachiti nangisa rodhi kuti tofamba sei kuenda kuMozambique kunovapa mombe dzacho, kunoripa mombe dzacho. Ndichanoitarisa nyaya iyi. Ndichane? Okay. Mombe dzavavo tauda rwendo manje tofamba sei. Alright. Sekuru. Yeah. Muri kuzvinzwa? Zvanzi patakauya mhepo tine dambudziko remudzimu wakatsipikwa mumusha. Asi pakazobuda mhepo Mudzimu wakatsipika uri papi? Uri pane upi? Saka mudzimu kuti uchiita rwendo ukushaya nekuda kuti pane mhepo yaka. Yowe. Saka hanzi yakatobuda ikatoda mombe 7. Saka vanzi tadzoka. Mombe vakatsvaka. Kuti vachipiwa gwara rekufamba. Zvakanaka izvo. Yakanaka nyaya yacho. Chinosongodiwa chekuti isusu hapana chatingaiti. Alhamdulillah mutemo unoti uyu kana akayakati nini handina kuripwa. Saka dzimu haribude pamusoro pekusaripwa. Chinoita ndechekuti isusu tinodaidza muridzi. Muridzi ndiye anofanira kubuda onanga futi oziva kuti kumusha kwedu moenda mudunhu ripi, kumusha kwani, munoona sabuka. Ko iyo ngozi yacho payakaparwa, because vanhu vacho pamwe vakaurayiwa hama nevakaitirwa zvinhu izvozvo kana kuti vasina kupiwa zvinhu. Zvoreva kuti kumusha ikoko hakuchisina vanhu, pamwe kwasara zvivana. Noti ndini mumusha mama yangu mwana asaramo ane 22 years. Ndikamutirisa inini mwana wa 22 years. Mwana wangu saka zvari mwana wangu asi ndakazongoziva kuti kana ari mwana wangu ne22 ndinokomuremekedza kuti sekuru but mwana wacho akazonudza kuti sekuru imba yangu yakapsa kudombosha handisi sekuru wenyu ndiri mwana mudiki aiwa mutemo unotaura kuti kana ukatoka diki kakadai so sekuru ndisi sekuru saka isusu hapana zvatingaite todaidza mhepo here ndio inotaura ndizvo inobuda here uyu ndio wemzimu uyu ndio wemhepo saka tinodaidza vese ndizvo katidaidze ngozi tinoda kuti tiudzwe kuti tofamba sei mudzimu ndewe mumusha medu kana tapedza zvese zvinonetsa izvi tozoona kuti takuchitsvaga zvekuti mudzimu uya tochiona kuti zvawanga uchiti ndakapikwa ndakagarwa usingatauri usingadii wakungobvumira zvese vana vedu kufa vamwe kukuvara kudzoka kuvarume uyo akatopota atoita chirema gumbo iri rakakuvara zvokuti mukavhurirwa pavanga racho rinototyisa saka toda kuti titange tapedza nengozi kuti tigoona kuti yose mukweguru wedu iye acharegerera here vana vedu. Alright. Saka maikandira kwandiri nyaya yacho kuti kanda kudai kurwadziwa ndine vana vakapera ndini vana vari karemara uyu neuyu wacho neuyu vana vangu saka muone kuramba ndichiuya nekuti zvinorwadza kuti vamwani vachiti vazukuru wangodai kana ukati kune muzukuru wamwe munhu uya kuno
aiwa isusu hatina dambudziko tinopira kuvaridzi tibvunzire kuti saka rwendo apa zvamati muri mapofu kwakuda kuti muende nemombe here kana kuti mari munoti tinase kuenda nato Mozambique vosi kuMozambique kamombe kuti muitikire kuZimbabwe mozoenda nayo kuMozambique inofamba ndofunga vari kuti kana vainadzo mombe dziripo mhepo ikauya inotaurwa nayo ndo zviripo mombe dziripo dzinotsika asi nekuda kwemitemo yenyika dzinogona kutadza kufamba zvinogona here kuti zvipfuyo zvitengeswe yeitiwa iri mari tinosvitsa chikwama dzako dzese imombe handi kana kwatinorora patinonzi danga tinobvisa iri mari saka danga riripo roda ngopiwa gwara nekurikumbirira kuti rinofambiswa sei kusvika kuchi kumuridzi aiwa tinotenda zvare kuzorora unofanira matare akakura fanike rega titange taapira njabora kuti tinofamba here Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ngagarira rokomana bari pakata. Ngabise pachi. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Sayyidina Muhammad Rasulullah la ilaha illallah. Aisindereke mnozondira kuti ngozi makaimisa undereka kamwana. Aisindereka. Ndakasangana nendereka sonda yapera panapa ndikasvera ndakutambura naye panapa. Ita songa koma karokora kuti timudane. Isa uroko fembe tu. Fembe bicha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Sayyidina Muhammad. Siku lako la Bwana sopanola kuti ndikuitani ukalankhule zili kumtima kwako. Mbumba yabwera pano sopano kuti ukalankhule naye. Palibe nkhondo, palibe vuto. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sadaqa Allah Muhammad. Shika. Chiri kumoyo kwako ndo chandiri kuda kuti utaule. Shika. Ndini ndakudaidza
ndinoda kuziva kuti mueredza wakataura gore rire mazuva akupindana ndiri kuona wakasunga chete harangadzi nemueredzi. Uya usunungure pfundo yako iri kumwoyo. Ndiwa yani? Ndiwa yani? Tiri Gilbert. Gilbert. Shuwa. Chii chakaitika? Ndakashanda mumusha mwandina kuripwa. Saka Ndini ndakauya kuti ndikazotaura kuti ndoda kuti wandiripiwa nawo. eya Mumusha mawo. Eya. Ndiripa. eya Ndini ndakataura ndikuda mombe 7. ndizvo. Ehe. Zvino Gilbert mombe mwere dzati dzaungana. Shuwa. Dunhu raunobva iwewe handi munoba. Shuwa. Wakauya kumundopotera mukati menyika. Shuwa. Uchitiza wakatiza Shuwa. mukati medunhu rekwako. Shuwa. Zvino nhasi ndini chapola ndiri kutaura newe. Shuwa. Unoda chii chiitwe nokuti mwere dziri kuti pfuma yawakarevedza yaungana. Shuwa. Zvoitwa sei pfuma yaungana? Tonanga kupi nepfuma iyi vana vakuda kuziva kwauri Gilbert? Ndini ndiri Mozambique. Kudunhu rani? Ndakwashireka. Kwachireka. Shuwa. Zvino tinoona ani kwachireka? Kuna baba munini wariko. Eya. Nhumbu imwe yakasara iriko. Eya. Ndinovatungamirira inini ndakabata Eya. kuti ndiyambuke nawo kusvika ikoko. Zvino iwewe wanga wakatsipita mukati memhuri mune dzimu. Ndorataitaisira kuti iwe nedzimu iro mabatana manja muchiri makaenda. Zvino iwewe wakasunga. Toita sei Gilbert? Kana wachinge wauya wabvuma kundiripa Eh. ndinosunungura dzimu ravo wati robuda. Eya. Ichokwadi. Vatobvuma kukuripa. Vabvuma kare vati pfuma iripo. Vakuda kuenda. Onaka kuti nguva nemwaka waenda. Nguva nemwaka waenda. Mwere iyi. Mwere dzose dzori kuona idzi dzakamirira muzvanza zvako. Zvino iwewe dzimu iri harisi kubudikira nokuti wakataura kuti ndagara pameso pavo hazviiti kuti vaite pfuma ini ndiripo. Ichokwadi. Saka ndoita sei newe? Mudzimu hausi kubuda mukati medzinza vanhu pfuma yaungana handiti iwe uri kuiona. Ichokwadi. Zvino vanofamba sei nemombe? Nekuti wakati unoda mombe dzako 5 ne2. Zvino dzofamba sei kuyambuka mukati menyika ino? Muno urehwa nezvinodiwa kuti zviitwe. Tanga tichiti ipapo tikukumbire kuti utisunungurirewo tigone kufamba. Ona kuti kubva gore rapera muri yauya kusvika nhasi unoyu kutadza kubudikidza nekuda kwokuomerwa nenyika nenguva. Chandinotokumbira ndawatengese mombe yangu imwe chete asi ndawaitengese mazana mairi paimwe chete. Mazana mairi ndochi 200. vanondoigamuchira here vedzinza rekwavo? Ndinenge ndichimira ndini nekuti ndini ndiri kuripwa. Mune kubvunza futi mazinza mombe dzenyu dzidai dzatiwanika madziri nditenge zvangu bhosi dzakachipisa. Mazana maviri nechi 200. kumozambika havadhure. Saka manzwa Vanodhura kuchengeta se. Vanodhura kuchengeta. Oneka patiri. Munotinyorere kudare. Harina kuchipa. Asi kana tichizvitora isi tinoita sei? Ivo ava vanhu vane mwoyo wakanaka. Kana munhu anobva kunyika kwake kuti regai ndinoshanda. Anenge ada kushandira mhuri yake. Mabatiro atinozovaita kunoku isusu ndovanotisvitsa patira. Zvino Gilbert uri wega here kana kuti unovabiya kwawakanokoka pahondo dzako kana wakamutswa mukati medzinza rekwako vanhu vachikutsvaga? Kana yahondoka hauzouye uri wega. Ningoonawo munhu kuti unogona kutsipikiwawo. Pandaida kumbohwisa ndakaona ndichimbototsipikiwa mukati morudzi ihwohwo. Zvino rwakachenjeresa? Rwakachenjeresa, wakambotofamba-fambawo apo neapo. Asi takazobudirira mushure mokuya kwamuri asekuru. Ndinotenda kuti makandibatsira kuti ndizobude. Chokwadi asekuru. Mazinzwaka? Asi kamhuri Gilbert handiti haisiri yakakuparira mhosva iyi. Handiti Gilbert? Saka vanotokutendawo nekunzwisisa kwako nekuvarerutsira kwavari nekuti vakapara mhosva mheno kwavari kana kuti vagere mushe kana kuti vakatopararawo.
chokwadi vakaparara zvino manzwaka Gilbert ati zvanzi pfuma yake saka inini pamutemo wedare rakadai handiwanze kuzodaidza bhosi apa mataura nyaya dzekuti muri kuda kuripa mombe kwandiri handisi kudziziva ende pfuma yacho handisi kuiona zvino imimi mapiwa mwaka wokundotaura mukataura makudeketerera dare iroro munouyawo nejira jena nemusikana weyo ane mudzimu Gilbert apa pfuma iye apa handirika uyu akusvikirwa nemudzimu pasaidhi nejira rake jena womuonera todaidza Gilbert uyu neuyu wewo uchizive kuti asekuru ndizvo here zvavari kurega kuira ndezvaGilbert chete here nai Gilbert ndezvako chete zvikutatidza kuti auye uyu kana kuti kune mumwe munhu akanoshanja tinozoona musi wanenge wauya totsanangurirana zviripo zvacho asi ini ndikuiona hondo dzangu dzandoda kuti wandiripe ya maida kuzviitwe mavhiki mangani kana kupera kwemwedzi ungakurerera wakareba saka mombe dzichengetere bhosi mombe dziripo kare imi madetesa mwedzi futi pamusoro pemombe idzo pane wana adati ife mazano kune zvirwere imi makaunganidza kare mombe muda kudzipa futi mwedzi futi tiri kukudzai vadinyu vane mudzimu uyu vavakutoda kutoita basa nokuti vakagadzisa matare avo imi makuti mwedzi ukapera saka magarira mukuziva chishanu achiite noyachina bata mpendero yo baba wacho bata mpendero wejira raGilbert kumberi uya kumberi bata bute utaure nezvauzvo dzekumba kwenyuva idzasi dzedu chideketera maoko make kuti akonoita so unoita mushe naakomana uchitaura kuti tabvuma mhosva dzakaparwa namadzitateguru edu muchinzwa mese tabvuma mhosva dzakaparwa namadzitateguru edu zvino nhasi unoyu tisunungurei aGilbert kwete Gilbert aGilbert tisunungurei pahondo dzakaparwa namadzitateguru zvino mwaka nemazuva tavimbisa nokuti pfuma yenyu nezvamaida takazviwana zvino tiri kuti aiwa chitisunungurai hondo idzi dzife hondo idzi dzipere imi kwenyu toenda asi tisave kupotsanurana nokuti pataishandirana taiva paukama nazvino tine ukama asi marwadziso yamakaitwa nevekwedu nevedzinza tiregererei chitaura ndiyo baba wacho aiwa Gilbert tisi tauya vedare vakakuita kuti parare isi tiri vana saka tauya tichikutendawo nezvabudisa izvi kuti tidi tiripe dziri mombe kana kuti mari saka tinotenda nezvawadi nezvawataura izvi chitiregererawo tofamba zvakanaka tese newe ndava iwe urisahwira nesu tiri masahwira kwauri chirega kuramba wakati wakasunga homwe dzedu nezvizvi zvinonetsa mimisha wotisunungurawo iro kaGilbert zvanzi tisunungurewo sahwira isi tiri vana tabvuma mhosva yedu uye tiri kukumbirawo regerero wotitungamirirawo wotisunungurirawo pawanga wakasunga kuti pfuma yedu neupenyu hwedu nekufa kuri kuitika mudzinza rekwavo kuchimira saka vari kudawo mhinduro kubva kwauri sahwira wevana chokwadi kuwasunungura ndakatowasunungura pane musikana yakenge anogumba apa ivo zvine zvirakatopora saka ira twazaise zviumbiro zvavanondoimbisa handitika vanozadzisa mafembo ngachienda pasi aGilbert kana madavira sekuru bvisai tsvimbo iyo isai pasi futi bvisai tsvimbo sekuru aiwa aGilbert tati aiwa muchizorudza chikomwe pamakagara apa kuti nyaya dzenyu dzibudikire
chizorodzai mwana uyu haana mhaka. Tisu takudana nditi Sahwira anobata mativi ose ngozi edzimu kumisikidza matare kuti zvinhu zvifambe, vanhu vadyidzane, vanhu vawirirane. Aiwa, ndinotenda kuti zorodzai chikomwe, ndatenda. Pachine kuri chekurevedza here bvisa chese. Hatisina chikureva. Saka kumusha kwanga kuchifiwa. Saka kubatana kule ndima tosara. Mainangwa. Ndima kwa andi ndimune mine andadzi dzacho dzakaibata izvo. Ayo, chinonetsa ka. Muroora ane kurwadziwa kwenyu nekumuroora kwakasiyana. Saka muroora kana achikuudza kuti ndiri kurwadziwa, anenge achiona kwakushaya kauseriousness so kanenge karipo. Hakusi kuti anenge ada kutokurova iku kuti muve ngani, asi inenge iri nzira yekuda kusvitsa message kuti hamusi kuona here vanhu. Iye zvichida anenge achitofamba imusipo nekuti ndiye anenge achifirwa. Anoendawo kumasowe, anoenda kumatara akasiyana siyana achinobata nyaya iyi. Iwewe uri muroora asi nyaya iyi ndiye mumusha umu. Saka kuti achiuya nayo saizvozvoga inonetsa kugamuchirika. Handi mazvoona. Ndodambudziko rinenge rine varoora kazhinji ana mai vedu ava mumusha umu. Zviri zvinhu zvekwavakaroorwa ikoko. Ndosaka muchizoona ende vanogona kuti ende kazhinji anogona kuziva kuti imimi ndimunogona kuigamuchira nyaya yacho. Ndimunogona kumitira nyore asi pamunoipiwa nyaya kuti muigamuchirewo zvinogona kuti netse. Handi mazvoona. Asi chakakosha ndechekuti chamazoita kune dzimwe mhuri dziri kuvavarira kusvika padare rakaita singisini. Kubatana kwemhuri kuti nyaya yavo ienderere mberi. Nokuti vamwe vanozopedza kutobvunza kuti nai Robert, tingabatanawo sei mhuri sezvakaita mhuri yeti tibatsire kuti kwenini handitika. Sekuru, pachine chasara here kana kuti tochimirira kudzoka kwemhuri? Aiwa, inini apa zviri pamhuri handichisina chasara. Chinhu chandinongovavimbisa ndechekuti alhamdulillah muroora anga akatsamwa atete vanga vakabatikana. Harisi dambudziko ravo chete. Tine vamwe vakauya svondo yapera vane 2 weeks futi vabva, vane 2 months vabva. Takazovadaidza ndikati uyai dare riye taakuda kuripedzisa tichironga. Ndarongedza futi murongedzero wangu wandinoita. Zvikanzi nemumwe wacho muzukuru ndanzi ini ndachadzokera. Nokuti zvandakaona mishonga mamiri akaita tikanogezeswa mishonga nemumwe wana anogona kusara. Saka hazvisi nyore mukoma Robi. Hazvisi nyore. Hazvisi nyore mukoma Robi kuona mhuri dzakadai dzichiuya. Dzakauya dzakaungana mwana achitasuka. But pandakazoti dzokai takuda kupedzisa dare riye vakanudza mama kuti sekuru atete vai vakaromba vai vati handidzoke koko kana iwewe ndiwo wakaromba iwe enda iwewe. Saka atete nemuroora garisanayi zvakanaka. Mwari vanokuitirai nyasha dzakanaka. Alhamdulillah rabbil alamin. Amen. Saka gumbo rasei uku rakapora handitika. Motopushawa kuti handine zvinhu ndokwara futi. Pusha iwo atete wavo. Handitika. Aya, pakanaka. Saka mubuda muzonzwa sekuru kuti vanokuti vakuri kugira ichi. Sorry. Makatizvenye tiripo izi mhuri yekwani? Mhuri yekwashumba. Yekwashumba. Kushumba ichibva kupi? Inobva pamondoro. Pamondoro. Handiti makamira sei paukama? Vadzimai vanzi yangu vanaka. Awana. Handiti. Alright. Kubva kumondoro vashumba. Zvamakukurudzana nemhuri, hanzvadzi, mudzimai nevana. Chichanetsa mhuri. Tatofamba kuti tizonzwa kuti sekuru
vangatitsanangura kuti chii chiri kunyanya tinetsa because tiri kusangana nematambudziko akawanda akasiyana siyana, urwere, vana kusaroorwa, vamwe dzimba vachibuda mudzimba vanenge vamboroorwa vachibuda mudzimba. Saka ndasekuru angatitsanangura kuti chii chiri kukonzeresa. Makambosvikawo kwenyu? Nawe handisiwe mvura mugade rangu iri doni rikushomeka mvura sei? Tandoka mumapostoli mutsanangudza nyaya dzinenge dzikutipotsa, saka tiende kuchivana. Alright. Sekuru hanzi tabva Mondoro nana Shumba, hanzi matambudziko acho haichangani bheki che. Ichangani bheki? Hadzi akata kuzara. Munoona Komarope ndinozvitenda sitiri kuti munhu wese matambudziko anenge akazara bheki. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala vanotipa mukana wekukumbira vadzimu. Asi chinotipa kuti matambudziko awande hatisirisu. Nokuti inini kana ndiri mubereki, ndakaberekwa nababa vangu ndichiziva. Handina kurambiwa ndikakura ndiri pamusha. Ukaona mwana akuzwa pamusha pawo, muri chiziva pamusha pawo, nokuti apa ukatasa aya machembere ndiri aya yavanhu vakuru vanofanira kuziva zvose zvinofanira kuitika pamusha. Nhasi wouya tizanzi tine matambudziko. Matambudziko yanouya neva vakuru, asi kuzoyapedza manje vayagadzira havachagoni. Alhamdulillah, nongoti Allah subhanahu wa ta'ala mvura ichi muise mvura imomo. So nhasi unoyu wako wabvunza kuti sekubvunza kwamaita kuti ko mafamba kwesoko chii chanesa? Isati makabvunza kuti nhasi chii chanesa? Anokudzanza sekuru hatizivi. Asi chinangwa chemhuri yavo nezvavaita mhuri mavo nezvaitwa nematiteguru yavo vakasiya. Makanzwisisa? So mhuri unobvunza kuti anzi tiri kutambura nezviri kunesa. Ivo vakambosiya vakati midzimu aite tiri kumboenda kuzvitendero, tiri kuenda kuJohani Masowe, mumoti ndikuenda kuRoma, mumoti ndikuenda kuDachi. Mudzimu Komarope ndida kukuudzai mukana mukagara mukati menyika. Ini ndiri Muslim, ndiri muyawo. Baba vangu akandiudza kuti mwanangu unganakidzwe kupi nekupi, ungasvake zvinonakidza sei, but wallahi unofanira kuramba uchitedza culture yako. Zvino avatedza culture yeMasowe. Nhasi unowu ndinoda kukubvunzai mukoma, nokuti ukabatarisa so pane mhosva iri mukati medzinza. Mhosva iyo yabva yasunga chiri mukati medzinza. Saka ipa panofamba sei? Nokuti ukatarisa kuti nhasi uno vauya apa kudai varuda kubasiriwa, mukati mavo mune chivanhu. Chivanhu ichocho chakwidibiriwa nokuti paita mhosva kapa. Chinonzi mhosva munochiziva. Ndinotenda sitereki nokuti ava ndivanhu kwavanobva uku handiri kuchikumondoro. Alhamdulillah. Mukatarisa vanhu kwaMutare kuna chingoswanjira. Every time anoita kuunganidzira vanhu kuti amutse mhosva iripo. Saka mumhuri iyi vari kuchema kuti hanzi pane chatinesa. Ini ndakataura navo pavidhiyo. Vanzi sekuru tine dambudziko rokuti vana vedu varoorwe havaite sei. Ndikavabvunza baba, mudzimu uri mumusha uyu wakaitwa sei? Zvikanzi hatisi kuziva. Hauna kusvika here? Zvikanzi handisi kuziva. Ndikavabvunza ndikatodai, anasiterebhuru wenyu mimi pamaikura imi muchienda nasisi wako iwapo, ko nauye mhosva yengozi makaita sei? Zvikanzi tikuuya sekuliko kuti toda kuti mutire ngozi yacho kana itaure su tinzwe. Nokuti susu ndikati saka toita sei? Zvikanzi uzai Komarobert auye. Saka chinangwa chacho chokuti mhepo iuye. Inini ndofunga kuti handina chandinovapa ini. Ndinongotora mishonga iyo iri panapa nebute riri panapa ini ndiri muchawa kani bute nderedzinza rawana. Saka kana ndikabvira apa chivanhu chichizesuno Komarope manje Jesu handikuuze handikunyeperei. Kana munhu akatotaura kuti ine ndigone kudeketera, wallahi ndikangomira paari ndakutokwanisa. Ndakakumbira madzeteteguru angu kuti ini ndibatsirei, nditungamirirei kuti vanhu ava zvavari kupinda musango, zvavari kuchema, vari kuda kubatsiriwa. Saka inini kana mandipa inini ndichiramba ndiri pachichawa, ndiri kuMalawi here, ini ndiri muZimbabwe. Saka manje so Komarope kana akatonzi munhu wokwazvimba, wokumasvingo, ngauye tiende naye kuNchakata ndikamuomberere, iye akaombere, ini chakukumirira kuti ndiri sawira.
Manzwisisa komaroni. Saka ndoda kuti vazukuru ava vazive kuti muzinza ravo mune nhau irimo. Vanoiziva here asisi vachalipo. Nhau yekuti mumuri menyu mune nhau yairipirwa magore pagore pachibikwa tudoro. Taifekedzwa tuchiitwa zvotoita nyama yetu chingonzayo ngatitakure zvinhu tiende nazvo kumakuwa imimi zvinhu zvinopiriwa nhau iyoyo muridzo wacho atsoka ari kuti inini mukundiita sei manyarara ndoda kuziva munoisiva here nyaya iyo tete ichokwadise kunyaya iyi ndakakura ndichinzwa kuti mumusha umu mune zvakaitika imomo mai wenye mushanda iveni asi kuzoparara kwemushandi semunhu weni ndakaroorwa kwangu ndakazosvikawo pamusha ndichibvunza kuti kwaaripi zvikanzi aiwa takamuripa akaenda kumusha kwake takamupa mushando wake achibva aenda kumusha kwake saka ini kugara kwese ndaingotiwo munhu akaenda kupi kumusha kwake ndisingazivi kuti munhu akapararira pai zvinhu zvakanaka munhu iyeye aparara mumusha menyu imimi makabvumirana kuti aparara ko uyu tsvimbo yemumusha menyu nokuti mumusha menyu manga mune zimu iroro rakaenda kupi futi mune zvinhu uyu akanogara ka pamusoro pemudzimu kuti haungaiwa uchagona kushandisa kubatsira vana vako ini ndiripo ndiri kutoti umire bhozi ini ndakafira ini mudzinza iyi unobaita sei ndiwe iwe handiri ndozvatasisi wangu ari kupfuma kamosoza ko nhau yemudzimu yakamira sei kudzinza kwako mudzimu wakanyarara kare kuma 98 handiti iwonga kuenda kuchechi ndizvo uri mumadzibaba ka uchiti uite wairwira kuti uite profita saka chivanhu chinouya saka toita sei nokuti apa ndikutoziva kuti chitaura mudzimu wangu wakamira sei mudzidza rako tete wakwatisi twakataura zvemhepo yengozi ichitoti mutsirewo sekuru mudzimu wacho naudzokewewo ini ndimutse ndini kwemari idzi makadii kumutsa makauvhara nhasi unouyu anditi pane wani mwana akurwara saka toita zofamba sei anopora apa vana vako maberekesa uyu murume uyu ari kufamba nawo akawana mukomana anouya kumurora but aiwa ingohula chete musiye suro uyu angwana ingohula chete musiye suro saka ipapa makagara kudai suro handiti masiya izvizvi kuti izvi ndozviri kunetsa mucha muri kuti vati tete vantu varoyi asi kana muri kubata tete kauroyi munoita sei zvinonetsa sei tete vazukuru vako vari kukubata uroyi unoita sei navo bhosi ari kuti ndiwe asi chekutanga ndechekuti iwe mudzinzamo mune munhu akapararira imo mungozi asi nhasi vana vakafamba kumaprofita vari kuudzira kuti chenjerai nemuchembere uye asina mazino uye ndiyo mutakati saka mutakati neuyu ngozi chitakati chii chokwadi sekuru ndasviba inini newana wasviba ndasviba wachinditi inini ndiri muroyi saka ndashinga kubuda kuuya kuno kuti kana uroyi wangu hwohuripo hubude pachena ko muroora nokuti muroora izvozvo makalimirana afare neve hatofare bhosi vana vakapani chari kuwana kana mumba makandipindidzani nayeni ichokwadi inini vatete vavanyakutogara kwandakaita nditoda kuti vanyatobudza pachena kuti chii chaicho mwana wangu uyu musikana akangodona handizivi kuti kudona ikoko akakuvara gumbo racho rakaramba kupora uyu ane gumbo neupi ane gumbo ipapa ndini sekure ndikwandakutenga maprofita ndakatobata tete ivava vabata tete kongozi ngozi aitere vere kuti ngozi yapfeka kaipapa kuti mese mudhuma nemisoro aiwa dai ngozi yacho ichigona kuuya zvayo ngaiuye itipatsanure tione kana ndiri muroyi aiwa ndibatiwe shuwa dzinza ringi rakanekera chino wani ngozi irimo mudzimu urimo mudzimu wacho saka tete ndimasunga mudzimu wedzinza alright ini ndinoti chakora handishopere ndichikufundisirai ndoda kuti tifambe mushe mufare muzive kana tete ari mutakati kana mudzimu urimo kana mhepo irimo kana mukatotaura kuti mudzimu wabuda sekuri chakora ndoti muubikire doro munokubudzira mese pano motoridza totokuva space yekuti muridzire mudzimu yenyu pano hazvisizvo zvinotibvisa pachichawa hazvisizvo zvinotibvisa paislamu chivanhu chenyu kana chichikuchengetai chikuchengetei ngozi ingakuchengeta baba ngozi munogona kuiripa asi kana budi ngozi munogona kuiripa o kana yauya kwaikarambira muchifuwa
iyo mgozi ikatsindika mzimu mhepo ikazvese zvikatsindika alhamdulillah tiri kutokumbira wasekuru kuti dai tichigona ngozi yo ngaiuye itijekesere tizive kuti chii chairi kuda kana iri mhosva inouya pamunhu toripa yengozi kweyeuroyi wako yeuroyi wako inozotera mumashure tanzwa chokwadi nemhepo iyoyo kuti ndine here shuwa muroyi kana kuti ingozi zvitere mumashure vana singarore vana nezvironda makumbo achiti akubatewe kumaprofita ko ndini muprofita wacho handini profita akakubata kumuziva alhamdulillah saka tiri munomu tiri kuda kuti tifambe nedare inini handizive kudzinza kwedu isusu tinoshandisa dhubha ubani asi madzinza enyu mimi munoshandisa chi buti hande saka munomu kana mudzimu uripo kana ngozi iripo inini mwana nezuva hamuna kumona mwana we ati mamuri pana pamuchimirira kumarobadiwa makamona mwana akaita se apa yakatirapata achidzokera akakanta sei haana kubuda paTV ka imi mukanayo nhasi sekuru atirege totodzokera chete ngaabude mdzimuwo kana ngozi iyo ngaiuye ini ndege ndingokumbira ko ndewangu iri mdzimu wacho kana ngozi yacho ndeyangu ndikutokumbirawo kuti ziuye vakumbira iuye sekuru kana ndiri muroyi zvibude pachena kana iri ngozi iri kudaro mumusha zvobuda pachena eya takatosunungurane nekuti tete takatovamaka zvokuti wakavamaka ka aiwa zita rekuti muroyi achengetewe tutaindira ikoko tukisa mbiyana munofemba mumwe nemwe achitaura zvekumwoyo kwake toda kuti mdzimu ubude kana ngozi yacho iuye ngozi ndiyo singanese pandichapedza kutenderera sakuru pane chidhakurisa panjolole nini Sabira ni pai. Ziranyita yanita naye. Okay. Moto ndadimika ngoma ruku. Makampfekedzere mabudisa bacho. Akapfeka. Jawe. Ngoma ruku ndoene. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الله أكبر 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 Wakawanti saka wanaji. Sedere ku kamera ikudi sei. Musafa ko ngoma Robert babuda ba kamera yamira ka. Muchiteketera baba musango bana kuteka. Munotaura pasi muchisa pasi. Tauya pano. Itai munhu wese tauya pano. Tauya pano. Kuzoziva chokwadi. Kuzoziva chokwadi. Kuti zviri kubva kupi? Kuti zviri kubva kupi? Kana iri mhepo. Kana iri mhepo. Yezinza. Yezinza. Tinoikumbira. Tinoikumbira. Isvike mudare muno. Isvike mudare muno. Machapola. Machapola. Tizive chakanaka nechakaipa. Tizive chakanaka nechakaipa. Kana dziri mhepo. Kana dziri mhepo. Tizive. Tizive. Kuti ndiani? Ndiani? Wonzeresi. Wonzeresi. Kana iri mweya. Kana iri mweya. Nemadzinza. Nemadzinza. Kana mweya. Kana mweya. Wasakarurama. Wasakarurama. Tinoda kuti uye. Tinoda kuti uye. Pamberi pedu. Pamberi pedu. Tizive tese. Tizive tese. Kuti zvinobva kupi? Kuti zvinobva kupi? Eya. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar.
ndiwe yani? Svika. Tauri newe svika ndiwe yani? Ndiwe yani? Ndiwe yani? Ndauya asekuru. Ndakaurayiwa mudzudzungu. Ndiwe yani? Ndakafira mudzinza iri. Ndiwe yani? Ndini Gilbert. Gilbert wokupi? Gilbert. Wokupi Gilbert? Wokumozambique. Uchida chii mudzinza umu? Ndakati wazimushandi. Uchinzi uite sei? Ndichishanda mumusha umu. Uchinzi uite sei? Ndichifudza mombe. Zvino hawana kundipa muripo wangu. Muripo wacho ndowei? Upfume yangu yandaishandira mumusha umu. Akati ite sei? Wakanditi waindichengetera pfume yangu asati ndauzopuwa. Nani? Nowarudziwo huu. Saka iko zvino zvinhasi unoyu vanhu vacho havapo toita sei? Ndosaka ndauya kuti ndiotaurire wandiripe. Saka vanokulipa chirudzii ivo vasipo? Nokuti varipo vana nhasi unoyu varipo vana vanokulipa chirudzii. Sezvo wauya vanoziisa vakuru wavo kuti ini ndoda kuripiwa. Muripo wangu ndiwo wandiri kuda murudziwo. Baba ndimi munoziva Gilbert, munomuziva? Ndomuziva. Tete? Ndinomuziva. Zvino Gilbert tichitaura navo unzwe kuti unodei kwavari. Ini handikuzive kai. Chokwadi asekuru. Zvino taura iminzwa yanzi Gilbert akafira mudzinza rekwenyu. Saka iwe uri kuitei Gilbert mukati memhuri umu? Chinangwa chako ndechei mukati medzinza iri? Ini ndiri kubata vanasikana vese kuti vasarooriwe. Vanasikana vese varooriwe, vanakomana vese kana wakaita dzimba dzinotoparara. Ko pamukomana wagarire ukudei? Ndiri kuda kuti ini ndipuwe pfuma yangu. Manje inopiwa hali pfuma yangu yogosi yolo kuMozambique. Wandotopuwa nzira naasekuru vanofamba sekuti vasvike kuti wandiripe. Iro kadare tete renyu iri muri kutiziva? Ndiwo maita kuti anzi mumusha menyu takudza kuti musha menyu mune zvirimo. Saka zvirimo zvacho ndizvo Gilbert uyu akafira kumusha kwenyu, abereki venyu akatadza kuripa. Zvino madzitateguru yavo anzi vairipa gore negore vakakupa uripwa hwako iwewe. Kosei uchirimo nanhasi? Kwete hawana chavakandipa. Ko vaikuita sei? Kuti nhasi uzotaura kuti hauna kuripwa, vaikuita sei? Vaingoti vachandipa pfuma yangu, vaingoti vachangondipa pfuma yangu, saka hawana chavakavasa kungondipa. Ko saka nhasi unozva wakati iwewe uchapiwa pfuma, ko vanasikana uri kuitei navo? Vanasikana ndikutoti dzimba dzavo dziparare. Dzikaparara uchawana chii? Iwe kuda kuripwa? Ndoda kuripwa nomukadzi. Vandiripe nomukadzi. Uda mukadzi futi? Ndoda mukadzi nepfuma yangu. Ndiro wasunungure rudziwo. Kana pasina izvozvo njapai. Njapai? Njapai. Mukunzwa baba iyo? Chikumbirisai ndimi munoziva tete dare. Zvino pamusoro pedare iroro pari kubuda nhau yekuti iwewe uri kutaura kuti uda kuripwa, unoripwei chiiko? Ndikuda mombe 5. Zvinobva kunani baba vacho basa rakapera? Ndosaka ndaya kuti ndivataurire kuti inini ndikuda muripo wangu. Kana pasina izvozvo hapana mwana anorooriwa, hapana chavanoita. Unganangane zvavo uroyi kana kuita sei. Ndotenda kuti asekuru maita basa vanhu vangu vanoita kutenderera vachinyeperwa kwese kwaienda ndisingakwanisi kubudisiwa. Ndotenda kuti wauya hapana asekuru kuti mukwanise kuvabudira pachena ngozi ndibude ndivataurire zvavakandiita. Handizvo here kuti makafamba kakawanda muchitadza kundibudisa kuti ndibude. Muchinangana zvenyu uroyi pakati penyu apo. Ndichingobvi ndini muroyi ndiri kubata vanasikana kusaroorwa, vanakomana dzimba kuparara, kushaya mabasa, zviri kunzi ndini. Ndikutotenda kuti mai yangu naasekuru dai zvisizomenge muchipera. Saka tete zvingozima musingazvizivewo. Ini ndakambozvinzwa asi ndaizvitaura hapana paindidaira. Ndikuti kandanga ndiri kunzika ini ndini muroyi aizodaira kuti nditi inini ingozi aizobvuma ndiyani. Tete chinono mukuru chokwadi vana vangu voparara here iye zvinezvi tichatarisira kuti ndichaona mukuwasha, kuti ndichaona muroora. Chokwadi zvinokufadza here kuti makanyarara henyu? Ndaitaura asi maizvibvuma here imi muchindinanga uroyi? Manga muchizvibvuma here? Tete hakusi kuda kwedu, isusu taikubata yangu taifamba isi, hakusi kuda kwedu tete. Saka ndizvozvo maida kuti ndiite izvozvo. Saka nhasi unowu tete hatisati tachenesa
kuti makanaka nokuti mukati mainditi ndiri muroyi nanhasi muchiri muroyi tete pana patakagara pana pasati akukuchenesai dare rekudzinza kwenyu ndo riri kutaura iri kuti Sawira uyu ari kudachi ari kuda kulipa mombe 5 mumuri menyu. So mumuri macho ndikatarisa mombe ziri kudiwa nemuridzi ndiri kumushaya. Pamusoro pezvozvo uya atizanzi Gilbert auda mukadzi. Zvino mange naiwe Gilbert vakadzi uri kuda vese vakambopinda mudzimba. Uchada mukadzi upi apa pasina nokuti vakadzesa adoloriwa akandozvara akazvariswa akadzoka. Saka unobaita sei iwe Gilbert? Ndikunoda mhandara sati yaziva murume. Oh. Unaende mhandara naye sekuru? Ndisina mhandara. Ko manje anzi mhandara vachisinaka vasara ndivo vatogondorera kana. Ende kunyangwe iripo mutemo wenyika yena uchabvumira izvo kuti mwanasikana anonoripiswa ngozi. Saka paitwa sei? Chimwe chingabvisi. Nokuti ukaramba wakati oda mhandara yacho baba ivava nemhuri yavo yese iri kuenda kujeri. Pofambiswa sei? Vavedzere dzimwe mombe pamusoro poshanu zvandataura. Totonzwa kwamuri kuti muri kuedzera ngani. Chiitaiti dziite sere. Komadi kutibvisirawo imwe chete. Zvitirerukirawo kutsvaga nekuti hakuna chiriyo baba. Mekenge musina kundiripa pasina kuya pana sekuru. Mekenge musina kundiripa paisapa. Kwanditi wasina kukuripa wacho wese wakapera kupana. Asina sikuya kunenge wapenyu kuti ndikuda ndopfuma yandiri kuda kuti mundiripe. Saka tiri kuchema isusu wacho wapenyu kuti tiri kubvuma mhosva tinokuripa. Asi tirerutsirowo pamumbesere dzatiti wandirei. Hatina pachatinacho ichi. Ko manje Gilbert ko kumusha kwako ndekupi kokuti tinange nokuti mombe dzikawanika idzi tinodzisa pa iwe zvinoenda nadzo kuna ani? Nzvimbo yacho ndeivi kuMozambique yakakura iyi. Tofamba sei? Mudzinza rekwani sabhuku andiyani? Bhuku lipi? Munotidaidza kana achinge waunganidza pfuma iyi. Ndowatungamirira kuenda. Wachinondiripa. Mukunzwa baba? Tukupanza. Anzacha kutungamirira ega nemosha. Tukupanza. Ko zvino Gilbert wakandogara mapendekete memjaya uyu. Wobva kuno kwawatungamirira ukaenda ukandolipwa. Iwe uchasara here kumusha kwenyu. Nokuti mhuri yatambura newe iwe wakagara. Walipwa kumusha iko kuMozambique kwenyu ikoko. Uchabuda here pamjaya uyu. Nokuti pamjaya uyu paibuda matare. Zvino matare yayo atichaziva kuti akasusukidzwa kusvika papi. Kana achinge wandiripa ndinoenda kuzorora mukati murudzo. Chandawirira ndikuda kuti wandipe muripo wangu. Ndire ngoziro baba. Chanetsa ngozi. Iri kuda kulipwa. Iri kuda zvayo. Anzi kuda mapengani? Sere. Ndo sere ndochi? Alhamdulillah. Ini mundiregere ndenjitobvunza. Tete manzwa here dare rimwe rabuda. Anzi Gilbert ndiye akabata kunongedzana kwenyu kanzimbomirai. Iye ndiye akabata pane vanasikana. Ari kuda kulipa ngozi. Yakaparwa nemadziteteguru enyu kana kuti ana baba venyu. Vachitora vashandi vachifudzisa mombe. Musingade kubhadhara vanhu. Nhasi uchenjeri wechizezuru wapera kumondolo. Mombe sere dziri kudiwa kuMozambique. Handizivi kuti dzinza racho muchanoona ririko here kana kuti kuna vazukuru kana kuti kuna ani. Marinzwa irero. Zvino toita sei Gilbert uyu? Aiwa, mashoko ako tayanzwa. Inini handizive ndingakuti Sawira nokuti wakafira mudzinza risiri rako Sawira. Saka regai tichiti upete matambo nokuti wavataurira. Mune mibvunzo futi here vedzinza? Haana kubuda pavana akabata nokuti haana kulipwa. Angatipiwe here nguva yakati rebei kuti titsvake. Kureba kwenguva yenyu ndo kureba kwenguva yekusawanika kwevana. Uchenjeri iwoyo ndo kumabvazuva wokuti munokumbira nguva yakareba vana achitambura. Kona hai Gilbert vakaona zvishoma unovakwanisa kuayamura. Ndowaunganidze muripo wangu kwani.
madzitire kulonya kakapfuma nekuromba ka inhasi unoona izvo ngatimubatsegibhata handi wataura alhamdulillah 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 rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala Zambega kutanga kairapera kairapsego yete vachena here kuti namjasimuroyi vachena here ndedekana kuti hasati vachena ndati vachena here ndedekana kuti hasati vachena Para aenda kumuna chinoto aenda chinoto atetera watu protection yekuti zviite aiwa vambo varamwire vana tetera kuwadziwa hapana tete aiwa ipomile kuchema ikane kuna msati maa kuchema inotochinja makate ikuchinja makate ipomile kuchema izvozozo kana vakuchema mauretisosa ipomile kuchema teta ndikukusunga vana atepingwei ukaje bata twimwe ndakona kuti chii azidi mukusunga vana noziziva vanhu munomisira ndekeni kana muri uroyi imbabichana bichani musapembesereki asina chaanacho pabhabana chinobuda teta tichakubatisa ibute kubatisa nzvimbo iyoyo tione nemi kuti tifambe nemi inobata so kaukamahwavana shumba wakupi ukude wainge yapa wainga muli yako ichisungira ulipo ongoli kupi pesa wakasipiwa nani ndiye ika nzadzi yako ilipo ndiye mwana wako ndiye nzadzi yako kana chimunongedza ulo munongedze ndiwe tizive kuti chii chiri kunetsa shumba svikai zvakanaka titange takunzwai shumba kuti muri ani munobva kupi shumba kwambaira uchidei pamwerei udaita sei uda kubvumbamira ko zvino manje uchabvumbamira sei mukati memusha shumba makapara mhosva makasiya mhosva vamwere dziri kutambura
Anotengaidza ndiani? Ko nai nhasi uno parikubuda kuti hanzi mwanasikana wako akasiya para ari kuparamosa kuti ashanjira vana checha. Zvinoitwa sei? ndidana kuti ndiuye ndane makore ndiri musango dzamwere dzangu dzakasiya zvese zvaita kubika madoro vachienda kuvachena saka ndinoti kutenderesa hwira chichibatsira mhuri yangu. Ndinobatsira nei? kumbira kuti uibatsire zvese ndakuzvisiya mumaoko ako uisa hwira. Ko zvino imi mishumba mauya mukatanga kutekaiza. Ini handina kuziva kuti munopfeka nhumbi dzipi kani. Kana mwere dzokuti dzikudanei dzinokudana chirudzii. Nokuti dzinza remusha dzimu kana rasvika rikati ndini shumba rinotaura kuti ndinobva kupi ndinonwei rinodei. Zvino dzimu rikangosvika nokungotura matare rakungotekaiza toziva kuti iwe shumba ndo magariro awaita here kuti ukapinda musha mevanhu haukwazise. Wakasiya ukandirasira kure ndakabatikana mumwoyo mangu ndiri kudzungaira ndiri musango. Mukunzwa baba darero hanzi havachisina unhu hwakakwana because makavasiya musango mukapinda zvemaida. Saka nhasi uno nhai shumba roitwa sedare iri. Ndakutokumbirewo sawira kuti muchichotekaidza kuti mhuri yangu iwane kurarama vapinde mudzimba. Varipo uripo rudiwo kuti ndikwanisa kufamba zvakanaka. Zvinongozi vanosvika here vana ava? Dunhu rakaparirwa mhosva kwakabva muchindarume kurefu. Vanowana here pfuma yekundosvikako? Nhasi unotarira one kuti kubva pamwanasikana kusvika pahomwe yawagara. Handina kuzva kuti ndomaurura kugara here baba kana kuti wangotekaira kuti ungosunzurira mbijana zvishoma. Handina kuziva ini. Ndipo pandakagara kare asi wakandirasa ndiri musango vachienda kuvachena ndiri kudzungaira ndikutambura asi ndinoto kuti ndaisa hwira nokuti ndiwaita kuti ndiuye zuva ranhasi. Ko zvinodai panze palipwe uyu mumwe ari kuhwara neurwere ndiwe mutidzi wemhuri wati uda kuvhumbamira. Unovhumbamira sei naiwe shumba uchisiya vana chichikwa nemapeta aya? ndanga ndakatsikirirwa nemhosva dzakaparwa idzi saka ndaiuya sei isingakwanisi kuripa uripo hwacho ndanga ndakatsipikwa isingakwanisi kubuda. Ko iye anyanya kuromba mukati memhuri umwe ari kutsipika kuti matara yasasumudzirwe ndiye aniko? Kune vakuru varipo ndo vakabata-bata vakaromba kuromba. Ndiro baba iro atete? Kuzinza. Hamusati machenurwa tete? Hanzi vakuru makabata? Vakuru vari pedyo zviri kati vakaenda. Varipo pano. Varipo papi? Pano. Iro kadare tete mukurinzwa. Ziva akaromba wacho ari kubata-bata zviri nani muzvitaure azika. Ko tete pane kutaura kuchadarika. Hanzi varipo pano vashanji. Ndichiwanda kuenda kuvachena ndo vakabata-bata. Iro kababa iro. Poitwa sei? Poitwa sei hanzi makaenda kunotsvaga machechi muchiti muhwande. Imi makaita ushereketwa hwenyu. Nhasi unokupandukira vana. Dare raibata vana chete. Raibata hanzvadzi chete. Anoita chechi ndianiko? Ndimamai? Mukuchema imi muchiziva kudare renyu? Aiwa, ini ndinongoenda kuchechi ndokwavanga kuteverawo baba. Dare renyu zvariri hombe chairo kunakidza kudai. Zvokuti vakabata handizozivi vanhurume vanoita zvinhu zvavo kusango uko havazoivodudza musha. Havataure kwamuri? Havataure. Indanchitonetsekawo. Saka baba iti chati ngozi ndio yavata musha. Ngozi haina kubata yega maibatsira. Handiri mukuzoona manje zvamuri kuita. Mumurimomo hanzi varipo pano handiri ndo shumba wenyu munotaura. Mukati mdzimu ukabudikira mukati memhuri unozotifumura. Ndo marasira muri kuita muchienda kumachechi. Mukati midzimu haite. Wallahi midzimu haise kugarika nayo. Ngaubve mdzimu uyu.
tiri kuda zvaizvo chaizvo zvokuti isusu tidzipasta tigere miparavara isusu tichichembera asi hatichembere vana isusu tikatasa mbuya iyi nevana ava dzachachembere vana alhamdulillah. Zvino isusu Sawira hatina kawanda tatirega tingokupa mwaka mudiki kuti ugone kuzouya nekutekaidza kuti wati wazosunungura vazukuru vako. Ndichangokukumbira kuti urambe uchidzoka usavarega vakadaro. Mwari ngaakuvhurire kubva nhasi urambe uchiuya usarege kuuya kana wakabatsirwa chakaipa. Kubva nhasi ndatirega ndikume makwekwe aya ubude musango mauli uye pedo nevazukuru vako nemwere dzako kushanja kwakaita zvipwere zvako ndiwe unoziva kuti uchabvisa sei. Alhamdulillah rabbil alamin rahman rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah, ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndinofunga kuti dare racho tinenge richatora makore kana tisingatadzi. Ndizvo baba. Muri ndenyu kai? Muri ndenyu naye mai? Tete muri ndenyu anditi? Ndinofara vanhu vacho makangwara. Apano wandaona inoratidza kuti akapusa. Kana uchitiza mhosva unotiza mhosva ulipo. Mwana wako achifa kana kuti muzukuru wako achitambura mubereki ulipo. Kuchenjera kwokuti munhu anogara muZimbabwe vanhu vekumondoro akangwara ndozviziva. Saka alhamdulillah dare renyu ndomanzwa. Kune dare baba lamuchafanira kugara pasi nevana venyu. Mai nyange muri muroora mugare pamwe chete nevana venyu. Kunongedzana mombomira mutange maunganidza nokuti uyu mukamunongedza akataramuka vana vake kana aida kumubatsira ngozi yake hakubatsiri. Saka chekutanga tangai maunganidza zvinhu zvengozi munoripa. Mukatadza kuripa mhosva idzizi avasikana chafira nsango. Mumwe muchadzoka chekewa, mumwe muchadzoka aita accident. Ngozi inotora ropa nokuti madziteteguru enyu akabvuma kuti isu tinogara nemushandi. Vashandi vamaiti tichapa mbudzi kana mombe. Kudhara madziteteguru enyu akakuparirai. Hazvinoti ngozi makauraya, asi ngozi munhu akafira mumusha menyu musina kumupa zvinhu zvakashandira zvakaoma. Saka nhasi uno dzimu rakauya kana kuti ndakauya kare ndaifanira kuti ndikubatsire kana kurarama, asi nekuda kwokuti imimi nhasi uno imimi kunopiwa tumabhotoro twamuri kuzora twamuri kuita sei muchiti muonekerewo muite kapanga kopolwa magadhi kapanga kuti pakampani izvo ndezvenyu. Asi nhasi unoyu amai musacheme anzi pachizesu anzi ndomenze haichemiwe. Ndomene haichemedzi. All right, very good. Ndachitaura ndakachinzwa chisumo chote nezuro. Ndomene haichemedzi. Saka ichi chisakuchemedzei ndisi chemumuri. Urombo uri mumuri menyu, ngozi iri mumuri menyu. Saka mugare pasi chekutanga kulipa ngozi. Alhamdulillah rabbil alamin. Amen. Saka ini naiwa ndoti ini pango papa alhamdulillah. Amino pamwe ngoma robe ane kuzokuvunza. No, andina. Alright, attend.